Hello guys and welcome to Zim Trend Daily. I'm going to play you video Ratoni later in this video, but what is actually happening to Blot? Chichirukitika kuna Blot at this moment. So if you remember very well, in the past few days, Blot post a video rake pa social media zakawanda, and a lot of people were saying, mkomana dzokera kuma drugs, mkomana dzokera kuma drugs, and something like that. But in the next day, Maiva Blot, Vakabuda Vaina Blot, Vakati, don't be quick to judge. Please, Tagaman's Visa Kurubanya, Nezre, Chitika, Life Mimuno, Musati Majaja. So, Vakabazoti Blot at this moment that would because Panis Rwanda should become life market. So, in the following days, Blot Akaba as on post up a social media yake, which is actually believed to be, according to Tony and my manager, my accounts I manage na ne close associate yake ndio mnanyonya kufamba naye mu shows ma Blot maswano anonzi simple solid anzi ndiye waru kufamba naye. So information yanga iri chokwadi kuti Blot akaposta achiti ndakatorerwa zvinhu zvese andisina chandinacho. So a lot of people were asking, did she Zakatorwa and something like that? And there were also rumors which were saying, pane zvinhu zvaakatopiwa futi zvaakatorerwa nezvimwe zvinhu zvaakapiwa zvisina kuzozadzikiswa kuti zvaakapromiswa zvisina kuzozadzikiswa. So I'm going to play you this video Tony. This is former manager wa Blot. Angambori manager wa Blot, this guy. So he actually talked and he also akabvuma kuti ndiye angakatora some of zvinhu zvaBlot like furniture chaichaiyo yanga yakatorwa yaBlot. And also I don't know what was happening in internal mavo imomo. So he's actually going to tell us some of these things zvakazvaitika in that moment, and also why Blot azosvika pakuti angasakwanisa kubhadhara rent yake chaichaiyo. So tell us what you think, and please don't forget to subscribe. Pamunoti pakazvishaikwa rent ko page raBlot neYouTube yaBlot hazvipinzi kamari here, because ininiwo ndine page ndine YouTube channel yangu yandinombokanda pano nepapa handizoshaika 200 ka 300 pamwedzi. YouTube yaBlot toti maybe nekurova zvayanorova pamwe zvakamuvhiringa kuti adzoke kubasa kunotanga kunorova ngoma ko YouTube yake nepage yake. Right. Ketna, let me clarify on that. Zvandakudza nditopinda muoffice inini kana Blot achipupura ndakamuudza kuti Blot mufana wangu, iwewe if you are an artist zvinhu zvako zvese zvinofana kuwanikwa pauri kuti paaccount 1, but inini ndakasvikawo ndichida kuti taura kuimplementa kuti nditi tigadzire YouTube account yaBlot yandakatombodedza ndikatoigadzira ichobatsirwa naSimplix kuti ave neYouTube inonzi yake yekuti anonga music yaBlot inouploadwa naSolid, ndiye anorana maaccounts aBlot. Saka kana vachinzi vanopanana mari pamwe vanopanana with behind my back ndaisaziva inini, but YouTube yaBlot ina Solid. Page raBlot rakutora nezvaro. I was also ameno ndinoziti editor kana mbona manage obo ndaito manage that page. Hano that page unogona kuronga push vanhu vakawanda. Pane parakapusha still baba ndaito manager, but muzwe page rera and Solid. Hano simple Solid wansana naye. Anova producer futi anenge achimburitsira mangoma achewa. Saka zvema YouTube havo, I don't want to comment anything about that because kana page ichinzi ropinza mari vanobvunza Solid ndiye muzwe page because Blot chaicha hatorina page wewe. Hatori mutanga hatoripo kana paaccount. Ndapo zvoti ndotoziva zvese zviri kupostwa zvezve. I don't know why kuti Solid nini aichanga adondirwisa ngendaita after all ndakabuda basa inini quietly ndikaenda ndikatomusira. Basi adzinezi handisini because YouTube nyangwe chinhu chakaiswa 10 years ago kana as long ma views chichiri kuridzwa mari inopinda, ndo patinozobvunza ipapo kuti anonzi anobva ashaya mari komasongo ese zvatinoridza kuYouTube ko maviews ayepa page rakayaya maviews hakuna content monetization papage, hakuna agreement here kuti kana uri manager even manager page remunhu pakabuda $100 kupera kwemwedzi munopowa at least 50 motoro 50 semanagement. Ipapa handisoda ndandati niketina uri raita kumubvunza kwandibvunza but ndati kubva ndichipinda muoffice kwemakore ata 2 tiri muoffice handisi kuremember ininiwo pandambowana YouTube account. YouTube account uzati kuda nditi inini ndaidya futi mari dzema YouTube account, but inini ndati handichandadya nambe ndamboita kana n account. Zvinhu izvozvo zvinoitwa naSolid ndiye anorwa nacho nichocho. I don't know kana ipapa wanindwisisawo ipapa. Alright.
Ko right patoto yedu hanzvadzi tichipfuurira mberi toto yedu yakaita 5.5 yawakakwereta Blot. Information yekuzoti wakabata zvinhu nekuda kwe 5500 iwewe uri kuti Blot ndipe mari yangu ndikupe zvinhu here kana kuti Blot akasvika nhasi akati mukoma ndipei zvinhu sinzi uri kuti hana kumbotaura newe unomupa zvinhu here? Sikatina, with all my blessings, handani doti ndamucha Blot, but Blot ndo wandera kuti ati Tony zvinizo zvengazvibe panapa ngazviende kuna mai vangu, zvinizo zvengazvibe ipapo zvienda kuna Ketina, zvinizo zvengazvibe ipapo zvichienda kuna Colorful, zvinizo zvengazvibe ipapo zvichienda kana kuhamene kuna mbangu mai. Ndo zvandiri kungoda chete nini. Ketina will do a video zvinizo zvakaungana mungini kudai, zvakaungana mugaraji kudai zvichimirira ko inobva kumurungu. Hazviite kuti zvinhu zviende masides amamuda kuendesa kusvika murungu akonisema kwaada kuti zviende. Mareasons andataura kuti zvakatita murungu wangu ndoda kudzora pamashina mbichana akatiza padeni akanga akutogara kwaakutogara akabva kuriya pamuti pachimemi pacho akasagara kudeni. Up to now murungu wangu ari kupi? Ndiwo amboti ana kana vana zvotaura ukati ana ndokwaari. Saka which means kana uri munhu ane I don't know meno kuti kana vanyatsoida ikibata nyaya cheyo unogona kunotsvaka makuwa kuda ndiziva iwe kana Ketina zoti zvakafamba sei ndikaimba mukadzi waBlot akaborwa mukadzi nepoto akadai no vanangoti kuti pane kadomestic akanga karipo kaiitika pakatapa. Saka inini ndaida instruction yabva kuna mukuru kusati kuna Moms mukuru wani zvaitondiudzawo zvandati futi handizofe ndauya pano kuti Blot akati mama ABCD because ndikatodaro ndakutotsvaka makuwa ndakuda kugadzira hatred beat mufamily kana mupi Ketina regai ndisire pakadaro kuti ini murungu wangu aindudza kuti no ndokupa instruction. Mukoma Tony inini ndiri munhu anongomira nechokwadi handiti ndichinyatsoteerera kuanalyza kwenyu ndakuita kakunonzwisisawo side renyu kuti munenge manga muri manager uya who wanted the best and mamuchiinvesta mari in the belief yekuti mufana achaita boto zonyatsomeka mari. That's why maikweretesana mari muchinyora mubhuku kuitira kuti kana zvazoita mozoningirikira mozoita mari yenyu. Ndoda kuudza Ketina so nenge ndakukata i-verbal yekuti hapana munhu afanira kundibvunza kuti munhu za Ketina unoona kuti ita something due nemunhu kutoti iwewe ari kutozwa kuti iwewe unogona kuda kurekodha song iwewe wototaura producer uzondipa aiwa Ketina ndipo mari aiwa Ketina ndikarekodha song uchandipa 30 mune here pamunonyorera nakanaka kuti ndimbondipa invoice yawakanyorerwa warekodha Ketina kana wadii. Hapana tuma agreement kwamunoita muoffice along the way muchifamba muchisenza nemunhu wako. I don't know if you're getting where I'm coming from. No, I know. Saka ndiri papa pakaonda achida kuenda kusaidi kuti inini zvese izvi handina chinhu chandakabatira Blot because zvinhu zvacho Ketina ukazozviona uda kuona kuti undifunga zvinodzorereka naeni mari kwandiri inini kana uchikana panti ndaitoprotecta kutoti anoimba GNG yonzi kwauya rorora message of court kuti zvinhu zveGNG rega ndichazeiga ndimhaitita se tivharidzire ndokupinda kwakaita zvinhu mumaoko mangu ndokupinda kwakaita zvinhu mumaoko mangu kuti zvatomangu mumaoko mangu pazvaa zvauda kutotorwa. It's not good indabva ndakudza Ketina it's not good to mention mazita anenge evanhu vakuru but apa mukoma wangu very soon mukoma Chippers ndakuvapinza mchana ndakatokusendera mukoma Chippers message mukoma Chippers kunokuva kupisa lendo takasiya Blot takasiya pina mbaudo bazvo zvakuda kutobuda zvakuda kuti atacho mukoma just an update yekuti ini ndinzinoyepa munogona kuzobvunza mukuru ndikuti zvakuda zvekuti ndaingoupdateawo munhu mukuru kuti ndo mumwana ndingoro close naye zvakuda kuupdate zvakuti at least vanhu vacho zvaisaka dai ndaida kuba zvinhu inini kana ndakatora zvinhu ndaisada kupa Blot why should I send a message kuna mukoma Chippers kuti ndakunobhadhara mari mukoma zvinhu zvakuda kuatacho kwatonzi kwauya Samoni ndaivakudzire. Saka mangwana zvikazonzi zvabiwa mukoma Chippers havaiti here state witness vaita zvechokwadi tona akandifonera havaiti here state witness naisisi Ketina handivanototaura izvozvo kutotaya zvinhu zvakadai. Saka zvinhu izvozvo sisi Ketina ndini ndakazvichengeta waiting kuti pamwe bhosi wangu achazondiudza zvavandiudza but since kana vari bhosi wangu akudza handizive kuti ndofanira kukubvunza here ndi Blot here akudza izvozvo handizive right kana musikada kutaura it's fine handinei nazvo but kana vari bhosi wangu ataura information yangu yandinayo ndinayo information yese but inini handiexpose munhu wangu andiudza nyaya yangu nekuti handidi kutemanisa vanhu. Inini ndaudzwa nyaya yangu nemasosi angu akaita sei akandiudza. Saka zvandoda kubvunza mukoma Tony imimi
effort yese yamakaisa kutora Bloti kumuitira studio, kutora Bloti kumuendesa kurehab, kuti vanhu vematrix mubatei kunomutsvagira help kumachechi kuti muwane madonations and everything. Why makazongoora moyo mubva mangoti handichadi? Because mamamboshingirira wani, why kuzongomusiya kuora moyo? Alright, iye zvine situation yaari ari kurwara, I think makamuona kana kuti makaisa video yake, moyo haurwadzi here kuti hamufana ndandabhilivha maari, rega ndione kuti ndobatsirawo sei. Alright, siketi nasati ndasvika ipapo pamaenda pamberi kuti mufana kufunge kuti wazoti tobatsira sei nemufana. Ini chakati ndabva kwese cho ndiure moyo ndechekuti ndongonza pane kachinhu kanonzi a good dancer knows what time to leave the dance floor. Anditi munzwa siketi na. Tiri munhandare matiri, saka ini pandakaona kunge kuti hasi unoita zvakawanda mahabits ekumashure adzoka. Inini ndoziva maresults avo. Ini nhasi ndoda kutaura chinhu wani. Kusiya kwese kwandakaita basa kuti handabvi ndambotaura anything about Bloti, because I respect him as my young brother. Musati handino zvekutaura nhasi manditi Tony ini, already inini hani manditi ndini ndaonza munhu because ndakabata property, ndizvo mataura kasiketina. Right, it's fine. Imimi kwa maunzwa ndinoziva ini boss wangu waziva kwavari, ndovaziva kwavari. Saka mukazovacontact vati zvinhu ngazviende palocation iyi, I'll be happy zvichienda palocation iyoyo. Chinochinja munhu hazisi zvinhu. Chinofanira kuchinja icharacter nemaitiro aunenge uchiita life yako. Bonza kuti iwe as a manager katina inite mabusiness angu andorana. Ina mini electronics, ndotengesa malaptop. Ndo basa rangu randoita inini. Saka andina pandogara ndakasungirira Bloti kuti nhasi hausikufana kuzonotenga dombo, hausifana kuzoenda uku, ndakamusungirira panapa. Nhasi manditi ndindaunza munhu inini, mukandamunzwa dadaiwo. Sisiketina muningira wangu anzana kugadzira chinhu one church kana kugadzira chete. Ngangobva mahabits ekumashure tingodai tatoenda. Okay guys, so that is the video. Tell us what you think and please don't forget to subscribe. So it's a very complicated issue, but that is today 28 June. Pazobuda reports achitaura kuti Tony azodzosera Bloti some of the things or all the things, I'm not so sure, but according to reports they are saying like you see Pastor also wrote about it achiti zvinhu Tony azoendesa zvinhu, papa nemapassport also, papa nefurniture, papa furniture yakatoti wande, and ari kuti Bloti inini ndandakamubatira panyaya yezvikwereti zvaangainazvo, angada kutotorerwa zvinhu zvazvo, so ndakaita kunge ndikuda kutomubatsira kuti ndigare ndine zvinhu zvake, because zvinhu zvake zvaizokwanisa kuzotorwa because anga asakwanise kubhadhara rent, and futi ndini ndakatomubhadhara rent even after anga akapromiswa nevamwe vanhu and vakasakwanisa kumubhadhara, but inini ndakamubhadhara. So it's a very difficult situation for now for Bloti, and also there are some ways ataurwa na Tony which might lead kuti mukomana anenge anga kumboda kudzokera here. I'm not so sure kuti is it something chaakufrema just because vatotanga papa nekatension futi mbijana. So tell us what you think guys in the comment section, and please don't forget to subscribe.